Kale sanecelo ngakho ngani na ye uyeza futhi ebonke babhekisise ngoba uJesu yeza uJesu yeza ye uJesu yeza Jesu yeza ye uyeza futhi mezane nasesiqongweni ukuthi ye uyeza futhi leza nobukhosi ngoba uJesu yeza uJesu yeza yeah uJesu yeza Jesu yeza yeah uyeza futhi ehloko manene lwandle namangane nam yeah uyeza futhi qobokane kanjalo ngoba uJesu yeza uJesu yeza yeah uJesu yeza Jesu yeza yeah uyeza futhi bhekaziya sitshela iziboniso ukuthi yeah uyeza futhi na awo umoya uyavuma ngoba uJesu yeza uJesu yeza yeah uJesu yeza Jesu yeza yeah uyeza futhi bheka izizwe zonke zithukuthi ngane nam ye uyeza futhi nalo ulwazi futhi selwami ngoba uJesu yeza uJesu yeza yeah uJesu yeza Jesu yeza uyeza futhi Unyekai singapere bore kotaje ora hauzo omokore hakuna usikora bare achapokota yemasoti ora hawese hakuna usikora
Kwasai vana vaMwari muzita raJesu tenzi namuponesi wedu, amen. Toda kuti tarise shoko raMwari mukati menguva dzino kubva mukati mebhuku yamapisarema. Nziyo zhinji dzinonyorwa ma-songs of experience. Mufaro wangu kuti tidzidze kubva papisarema rakajairika, pisarema rinozikamwa navanhu vazhinji vanonamata nevasinganamati, pisarema rakaimbwa navaimbi vazhinji vekuchechi nevekunyika. Pisarema number 23, pisarema raDhavhidhi raanonyora nekuda kwemacircumstances eupenyu. It's a song of experience. Anonyora achiti, Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Unondivatisa pasi pamafuro manyoro, unondisesedza pamvura inozorodza, unoponesa mweya wangu, unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo kunyange ndikafamba mupato womumvuri worufu, handingatongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu, makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Mwari vaise chikomborero pakuverenga kweshoko ravo nokusingaperi, amen. Ngatinyengetere. Tokutendai Mwari muzita raJesu nokuverenga kweshoko renyu pakati pedu savanhu, ramakafemera kuri kutaura kwenyu, kuti ribetsere isu vagari vepanyika takasvikirwa nenguva yekuguma. Dai mungachitibatsira kududzirwa kwaro, rivigire nyasha vacharinzwa, ritisimbise munyika inorema, ritigadzirire ushe hudenga hwatosvika. Ndo munamato wedu muna Jesu nokusingaperi, amen. Musoro wenyaya unoti ndiye mufudzi wakanaka. He is the good shepherd. Shepherding yanga iri a very critical role in the Israelite economy. Kufudzwa kwezvipfuyo kunovakoshera nokuti economy yavo iri agro-based. Vanorima minda yemizambiringa, vanorima minda yemapfunde nezvimwe zvingarimwa, vanorima maminda yebhali, vanounganidza maonde, asiwo vanochengeta zvipfuyo. Saka vachengeti vezvipfuyo vaikosha zvekuti basa iri raisangopiwa munhu nje, raipiwa munhu ane hanya, munhu anogona kuenda nadzo kumafuro agodzoka nadzo pasina chadziwira. Kwakusiri kungonotsvaga padzinofurira chete, kwainotsvagawo padzinofurira pakanaka. Kwakusiri kungotsvaga padzinofurira pakanaka chete, kwaitsvagawo pane mvura yekunwa. Paisangodiwa pane zvekudya nemvura badzi, paidiwawo security kubva kuzvikara. Saka mufudzi is an all-rounder anogona kuexplora nature, achiona pakanaka pangafurira makwai, nekuabvisa pakaipa paasingagoni kufurira, nekuaendesa pamvura kwete yese yese, nokuti kune dzimwe mvura dzinoita kunge mvura asi isiri mvura, dzinogona kukonzeresa yamwiwa. Saka mufudzi waifanira kuwana pane mvura yakanaka. Mufudzi waifanira kuziva zvikara zvinonyangira nekubata zvipfuyo, ogona kuzozvidzivirira kana zvaipa. Ndosaka David achitirapanura CV yake kuna Sauro, anoti aiwa ina hamundizivi, musi uya mubani muvhali yeEla Goliath waomba 40 days and 40 nights. Chakaita kuti David aqualify kunorwana na Goliath, akambotoburitsei ka CV kake, akati muchindiona ndakadai,
ndiri kumafuro nehwai nemombe nemakwai zvababa vangu, ndinositi kana bere rikange rauya kuzobata mbudzi, ndinobvuta nyange mukanwa meshumba, ndinobvuta ini. Nditori nerekodhi yekuti ndakambobvuta. In fact, ndakandobata chidhara chacho chiya, ndikachibata nendebvu, ndikachikurira, ndikatora hwai muruoko. Teerera munhu waMwari, mufudzi aifanira kunge ari all-rounder, anoziva nesecurity yemhuka, anogona kuidentifya dzorwara, anogona kuidentifya dzine nzara, anogona kuidentifya dzarashika, nyangwe dzakawanda. Pane imwe Jesu unoti nyangwe dzikaita 100, 1 ikarashika, unozviona kuti 1 haipo, saka unombosiya 99. But paanodzisiya, he is worried about their security and goes to look for that one. Saka mufudza kwaanga kuri chinhu chinokosha kwaIsraeri. David the psalmist, he has the experience of shepherding. Saka muupenyu hwake David anozocherechedza kafudziro kaaita nekafudziro kevafudzi nekafudziro kevamwe vafudzi. Obva aona kuti hayi, neniwo upenyu hwangu kuti ndisvike pandasvika ndakafudzika vana mai. Pakaita mufudzi nyanzvi akagona kundirisa kuti ndisvike pandiri nhasi. Dai asiri, otherwise pakasumuka mapere nemhumhi zvinoparadza, ndingadai ndakanyura. Pane imwe nguva anonyora achiti haiwa, Jehovha ngavongwe nokuti ngoni dzake dzinogara nokusingaperi. Israeri ngavadaro, nokuti paya apo marudzi akanga atsamwa, vangadai vakatimedza nehasha dzavo. But tiri vapenyu nokuti tina Jehovha mupenyu unochengeta, unavatumwa. Pana mapisarema 34:7, mutumwa waJehovha anokomberedza vanomutya nekuvarwira. Saka David anohwisisa kuti asvike paari as the king. I don't know whether he wrote this psalm as a king or before. I don't know. I don't care when he wrote, but I care that he acknowledges the shepherding hand of God, which is the most important part. Whether he was a king, haigona kuzichengeta, akachengetwa nemufudzi. Whether he was a shepherd in the fields, I don't care, but what I care is he got the shepherding hand of God. He acknowledges kuti Mwari vakandichengeta. Nguva inofanira kusvika muupenyu hwako mudikani, yaunombotora introspect yeupenyu. Cherechedza pawapfuura napo. Vangani vakapatsika vakafa, vangani vakamwa zvawakamwa vakafa, vangani vakafema yawakafema mhepo vakafa, vangani vakanzwa nzara yawakanzwa vakafa. Ruoko rwako here kuti usvike pauri nhasi. Rega ndikuudze mudikani, the Lord is the good shepherd. We cannot want, we cannot know evil. Why? Because the Lord is shepherding us. There is a mighty hand which is shepherding Israel of today, as was the hand of God in the Israel of old. The hand of God is there today to shepherd us. Munyika yaipa zvakadai, there are potential dangers everywhere. Kune zvatisingaoni mai, kune zvatisingaoni baba. Nyangwe mukaenda kuna vanovheneka, kune zvavasingaoni zviripo zviri real, because anonyora po achitaura kuna Colossians. Anoti whether masimba anoonekwa nyangwe asingaonekwi, zvinoonekwa nezvisingaonekwi, zvatoziva nezvatisingazivi, he is above and everything holds in him. He is the good shepherd, the only potential king who rules the entire globe without any corner or cliff where he cannot see. His eye can even see a sparrow. Anogona kuona chidiki diki chezvidiki
zvekuti he can recognize little faith as little as the mustard seed, because he is the omnipotent, omnipresent God, the one who shepherds our lives. Haungafari here kuti kuna anokutarisira. Pana anokutarirai mai. Ndakambofamba rimwe zuva ndichibva kwandaibva ndiri mukati merimwe zimota ziguru ravanoti gonyeti nokukura kwaro, ndikaona muine pikicha yomunhu. Munhu chaiye nomukadzi wake, sezvingataurwa kuna Gene kuti munhu nomukadzi wake vakanovanda pamberi paJehovha vatadza. Ndakatoonawo pikicha yomunhu nomukadzi wake iri mumota yomunhu yakanamatidzwa. Munhu wakanga achidhiraivha achifamba akatarisa papikicha yomunhu nomukadzi wake vanodya sadza seni newe. Ndokubva ataura statement yekuti kana ndakatarisa pikicha iyi ndinoziva kuti ndiri under 24-hour prophetic surveillance. Terera unzwe munhu waMwari. Ari kureva pikicha yomunhu nomukadzi wake vari kumba kwavo. Vakatovati hatozivi kuti vari kuitei panguva iyoyo, but unoti vakandiisa under 24-hour prophetic surveillance. Rega ndikuudze mudikani, vaprofita vaBhaari vakambochema zuva rose. Elijah akadinginda akavasotesa akati, rambai muchidana pamwaenda unovata, ukaona Mwari anombokuti anokutarisira achimbopota achivata. Dzoka kumufudzi akanaka. Dzoka to the true shepherd. You shall not want. The reason why you want things which can help you, secure you, is because you know, and instinct tells you, your conscience tells you that you are vulnerable. Our vulnerability vadikanwi inogona kungokavhika kana tiri muna Jesu. Ndiye mufudzi wakanaka. Ndiye mufudzi wakanaka. Jesu unotifambisa pasi pamafuro manyoro. Unotifambisa, anotoziva kwatofanira kufurira. Anocherechedza mafuro. Anoenderana nemunhu. Anocontextualize upenyu hwemunhu. Oziva zvinodiwa nemoyo. Zvakakosha muupenyu okuitira. Chinongoitika nchekuti unoona kunge pasina zvaitwa because you are ungrateful. But God is merciful, gracious and long suffering. Haatitongeri kusatenda kwedu. Kanganika wakadhauta wapora. Umwe akati pastor, but nyaya yekupora uri kuchipatara tikati ndiMwari here nyangwe prayer band yakuzonamata. Mubvunzo uyu. Because kandienda tobaya majekiseni andienda toudzwa kuti in the next 5 days mofarira kuimprove. Ene ndotoimprove opa 5 days. Saka tikati ndimunamato here kana kuti majekiseni. Terera. The only problem is man is blinded. He doesn't see. Paul says now we don't see, but then we shall see. We shall see. Kuti hasi majekiseni anorapa, but kurapa ndekwa Jehovha. Ndofarira chimwe chipatara ndakadarika nepachiri rimwe gore. Ndikaona pakanyorwa kuti we only administer medicine but Jesus heals. Ndikati hallelujah. Chavo kubaya vatozivi kuti zvichazovei. Kana vabaya havazivi kuti zvichazovei. Kana vakupa mishonga havazivi kuti zvichazovei. But anoziva kuti zvichazovei ndi Jesu. Vadikani John anonyora. Anoti hatitoziviwo nesu kuti chazovei. But atinoziva pakupedzisira tinozikamwa tichafanana naye. Saka mufudzi anotiziva zviri nani ndi Jesu. We cannot be wanting when he is there. Pane chimugwiyo chataimboimba tichikura chaiti care, I don't care. Apa tenge tiri panotokuvadza panotsvedza tichiti care, I don't care. But rega ndikuudze, wega anogona kuti care, I don't care ndiana Jesu. Kana usina Jesu, you better care, because all of the ground is sinking sand. You may appear secure, but let me assure you, slowly and sure, you are sinking. Even though the Titanic was big as it was, slowly but sure, it sank and sank deep and deeper that even the occupants never survived. You may appear secure with all the security, with all the health, but without Jesus, the good shepherd, you are vulnerable. You sink slowly but sure.
because any other ground risina Jesu is but sinking sand. Jesu ndiye mfudzi. Jesus walks us and leads us to still waters. Besides the still waters, in the hassles of life, mukukundikana nokunetsa kwa upenyu, Jesus leads. All the way, my Savior leads me. Kwese kwandinoenda, Jesus leads. Waifanira kuti semutende. Pese pandiri, Jesus is with me. Blessed assurance, Jesus is mine. Ndozo waifanira kuita. Because he is a sure shepherd. He knows the terrain of the journey. He walked it. He knows the thick of the thickets. If the lamb is stuck, he has a rod, he has a staff to unstuck it from there. He can bring it out. He can pull it out. He can pull you out. Even when you are stuck, he knows. Tamba naye. Gara pedo naye. Ndiye mufudzi. He is only the good shepherd. Kune zvimwe zvivafudzi. Zvakafanana nesu tichifudza mombe kumusha. We are not good shepherds. Because zvataidziitisa ng'ombe dzacho kumafuroko zvazvakaoma. Ndinorangarira pamwe when I remember very well vividly pataiendesa mabhuru tichinoakomberana torova kusvika rasvetuka kubva pamusoro pakakwirira. Tichifara bhuru rasvetuka richiwira seri. Bad shepherds. But he cares. Kana Jesu achifudza une hanya. He cares. Anokufambisa through the valley of the shadow of death. Pakati pemupato womumvuri werufu. Ndinofarira mufudzi uyu. Haasi kuti there are no dangers around. Rimwe zuva ndakaona chimwe chiWhatsApp whatever zvinogadzirwa navakomana mazuva ano. Vachida kuedza kuburitsa kapicture kekuti even though I walk in the valley of the shadow of death, I fear no evil. Kunyange ndikafamba mupato womumvuri werufu handityi. Vanga vakapikicha cuts ichifamba nepakati pemupata panga paine mazimbwa aya ane muromo wekuti ukangoona muromo wayo unomerera. Kune dzimwe imbwa dzokuti ukangoiona muromo wayo chete unobva wamerera nekutya. Dzakadaro idzodzo dzakaungana dzakanyena makuburidza mazino. And I know the smile of a dog is not a deceptive smile. It's a sure one. When it smiles, it's telling you that it wants to bite. Dzakanyena amaimbwa. But katsi yanga ichifamba nepakati ndo yanga yakaiswa tumashoko tunoti even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Kufamba munyika zvirava kuti there are no potential dangers. But care, I don't care. Why? Because with Jesus, I may appear vulnerable, but with him, security is sure. Even at night, with Jesus, kana ndamanikidzika, kwete ndazvipinza munjodzi, but kana ndamanikidzika, security is sure. Pane patakavata, pataifarira kusamuka, but Jesu akatichengeta. Kune vakasvika padzimba dzedu, unozviziva here kuti vakashayiwa pekupinda, nokuti Jesu unochengeta. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. The good shepherd is Jesus. He is the good shepherd. I fear no evil. Pane mufana wechidiki anonzi akanga ari mundege, ndege ichibhururuka, ndokubva paita zvinoitika mudenga kuti ndege haichafambi zvakanaka. Upenyu hwevanga vari mundege ukaenda panjodzi. Vanofambisa ndege vakadaidzira chidaidziro chekuti there is an emergency. Saka tirikuda kutsvaga pekuita emergency landing. Saka gadzirirai ende vanonamata namatai because hazvina kumira zvakanaka. Zvikanzi vanhu vachipanika, vanhu vachichema, vamwe vachimbundirana, vamwe vachinyora matestamende ekupedzisira eupenyu.
vachitarisira kuti vachangonzwa kunzi ndege yodonha. Pane chimusikana 1 chinonzi changa chiri mundege chechidiki, changa chiri very calm, chaiti chikanodongorera kuchimba chinogara vanofambisa ndege, chodzoka chogara pasiti, chombonodongorera chodzoka chochinyemwerera chogara pasiti. Ndege vakazokwanisa kuti imhare mushure mekutambudzika kukuru. Yamhara, vanhu ndobva vatanga kuridza mhuru nemuridzo vachikorokotedza vatyairi vefambisi vendege kuti magona zvikuru tingadai tapinda munjodzi yekurasikirwa neupenyu. But vanozointerviewa kamusikana vokati kweiwe sei wanga usingavhunduke? Kamusikana koti ko ndaityei, ndaivhundukei because my father is a pilot. I knew with him in the cockpit we were going to land safely. Let me assure you, my brother, my sister, with Jesus in the cockpit of your life, you have a good shepherd. You are vulnerable with men piloting your life. You are vulnerable with a husband piloting your life. You are vulnerable with an earthly prophet piloting your life. You are vulnerable with a nganga piloting your life. You are only secure with Jesus piloting your life. Jesu achifambisa upenyu wako, you are secure, you are safe. He is the good shepherd. Rega ndikuudze mudikani, pane rwero randinofarira ndisati ndavhara, runoimbwa nevana. With Jesus in the vessel, we can smile at the storm. Smile at the storm. Smile at the storm. With Jesus in the vessel, we can smile at the storm as we are sailing home. Inzwa mdikani, na Jesu muchikepe, chikepe cha upenyu wako, kana chakashepadiwa na mufudzi akanaka anonzi Jesu. With Jesus in the vessel, nyangwe dutu rikasumuka, unoimba care, I don't care. Why? Kanari muchikepe tinonyemwerera, even dutu richivuvuta, because tinoziva 268 muimbi anotiye, no storm can swallow, no ocean can swallow the ship where lies the master of earth and the sea. Never. Chikepe kana china Jesu cheupenyu hachinyuri mai. You are vulnerable kufamba nevamwe vasiri Jesu, shamwari dzisina Jesu, hama dzisina Jesu. But na Jesu you are sure kana zorema, he is the good shepherd. Chimbo anayo, mudonzo anawo, mafuta ekuzodza anawo. Iwe chaunofanira kuita chi? Kuimba rwiyo runoti ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Remain in him, remain with him. Don't quit your faith. Kuitira vaya vanombopota vachibuda mumweya, usabuda mdikani, usaburitswa mumweya nevanhu nenyika. Remain under the good care of the good shepherd. You are safe and secure with Jesus. Dakunamata. Nevanoti Mwari ndibatsirei kurarama mumba menyu mazuva namazuva. Because anochengeta makwai ake. Makwai ake anomuziva naye anoaziva. Saka iwe ramba uri gwai uchengeteke. Vanoti ndirambire pasi pemumvuri wamasimba ose, under the shadow of the Almighty. Vakadaro dakunamata newe. Baba vari kudenga, cherechedzai amai iyo, cherechedzai hanzvadzi, cherechedzai baba namai vavhundutswa nenyika, but muri mufudzi wakanaka. Vanoda kurambira mamuri kana vanga vasati vatanga vagamuchirei pavari kuuya kwamuri. Kana vauya kwamuri, kuna vose vakakugamuchirai makavapa simba rekuti vanzi vana venyu. May you take care of us. We are vulnerable panyika. Satani ari kuomba, but ne mufudzi wakanaka.
munoziva kwatinofanira kudyira, munoziva kwatinofanira kunwira, munotichengeta mupato wemvuri werufu. Unyoro nenyasha zvinotitevera mazuva ese upenyu hwedu. Tinofanira kutenda Mwari kuti nesuwo tigare mumba menyu mazuva namazuva. Titenderei kuva nefaith yekuramba tiri muna Jesu. Imi makatichengetedza muzita raJesu nokusingaperi. Amen. God bless you. Kana ndina Jesu ndinoenda kwese anotungamira, kuti asipo handina rufaro. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu handirindega. Kana vamwe vandisiya aneni, kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara. Kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu ndingararako. Apo dimare pasira ndibata, ndinoziva kuti achandimutsa. Kwese ndina Jesu musha wofadza, kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro. Jesu anotungamira, chinyi chandingatsvaka, ndingashora mutsa wake achinditungamira. Ndine runyararo rwake nekugara kwaari, ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira. Ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira. Jesu anotungamira munzira dzangu dzese, achindipa tsitsi dzake, achindipa upenyu. Kana nzira ichirema, kana ndava nenyota, kune tsime rine mvura riri padombo iri. Kune tsime rine mvura riri padombo iri. Jesu anotungamira, orudo rwake rwese ndichapiwa kuzorora mumba mababa vangu. Kana ndoenda kudenga kwatisingavori, uru ndiro rwiyo rwangu Jesu atungamira. Uru ndiro rwiyo rwangu Jesu atungamira.